orira Jesu Kristo. Rugaregare wenesu. Uye ndiye anorapa futi chiko. Rugaregare wenesu. Kana vanhu vakufamba, kana vanhu vachinge vakuita basa ramwari, iye anenge anavo. Amen. Bhaibheri yangu yataura zvakanaka ikati, kana muchinge makuenda kuhondo, kana muchinge makundorwa, regai kutya, nekuti Jehovha Mwari wenyu anenge anemi. Rugaregare wenesu. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Saka hatifaniri kutya tiri pano ana mai nemaana baba, nekuti Mweya waMwari ari pakati pedu. Iye Mweya waMwari ndiwo atinoda kuti anzvere zvakanaka dambudziko riri pano, zviri kutambudza vari pano. Rugaregare wenesu. Mweya waMwari woruka nekugadzira nzira nemakwara zvinoita kuti mhuri iri pano isarechizopupura kutano zveshuwa vapostora vakauya pano vakatibatsira. Rugare. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Taura Bhaibheri. Iye vakaubudisa panyika yeEjipita ndizvozvo. Zvinogana moswedera pakuru. Ya. Muprista unofanira kutaura nava kuzouya kuzotaura navanhu. Yes. Achiti kudii. Kwavari. Ya. Nzwai misiya. Ya. Asi moswedera pakuru navavengi venyu. Chokwadi. Mwenyu ngairege kupera simba. Mira. Rugaregare wenesu. Amen. Anzi vaprista vanofanira kusimuka vomira. Rugaregare wenesu. Amen. Asi tinawari pamwepo simuka ikai. Waprista. Rugaregare wenesu. Amen. Inzwai. Nyaya iri pano kai. Ii ndiri kuona kutano ichori chakushuti chakabuda kai. Rugaregare wenesu. Nekuti vanofanira kunge vachiwanikwa pahondo vari pano. Rugaregare wenesu. Bhaibheri riri kutaura nyaya yemuprista kuti anofanira kunge aripo kana vanhu vachinge vakurwa hondo. Saka baba naamai muri pano imimi muri muright channel. Rugaregare wenesu. Makaona kutano dambudziko renyu kana kuti nyaya yenyu inoda vapurisita kuti vange varipo vachibatsirana nevamwe kuti mugone kukunda nyaya iri pano. Rugare. Amen. Rugare. Zokorora upfure. Zvino kana moswedera pakurwa. Ishokwadi tapano. Muprista unofanira kuuya kuzotaura navanhu. Yes. Achiti kwavari. Vakomana, mane basa vaprista muri pano. Basa nderaaniko iri? Nderenyu. Rugaregare wenesu. Ndimi mune basa rekukomanda masoja ari pano kutano guys. Nyaya iri pano pakai. Yakutomboda kutika munhu wese asvinure. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Ya. Inzwai miIsraeri. Chokwadi. Nhasi mokudira pakurwa navavengi venyu. Chokwadi ndoma zvamunofanira kutaurira vanhu kutano. Imimi chereraika nekuti nguva yakwaniswa yekuti tirwe nehondo iri pano. Izvozvo. Yes. Mwenyu ngairege kupera simba. Mosiripisa vanhu kutano vana baba kunyangwe nemi vana mai muri pano. Mwoyo yenyu ngaichiregera kupera simba asi vaine simba. Rugare. Yeah. Rugare. Yeah. Taura. Regai kutya. Atini makwara kana kudedera apadiwe mbwenda kana kufunduka pamberi pavo kana kufunduka nekuti Jehovha Mwari wenyu ndiye unoenda nemi kukurwirai baba vengi venyu. Izwai zvakanaka hama dzinodikanwa. Jehovha Mwari wedu anesu pano, ndiye anotirwira isu chedu kunamata bezi oita zvaanoda nemhuri iri pano. Rugaregare wenesu. Amen. Rugaregare wenesu. Shandura iwe. Rugare. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Haleluya. Amen. Ndinozokuta kunamata kwakaita sekuri pano. Rugaregare wenesu. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Izvozvi zvamakaita izvozvi izvi. Ini ndototenda kuti munyengetero uri pano unonzwikwa. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Nekuti kana imwe nguva pakawandisa vanhu, vamwe vanopedzisira futika vakugumburana varipa. Rugaregare wenesu. Amen. Saka vanhu vari pano paka kune vamwe vanopoti hanzi mbeva zhinji hadzina chiko. Mazama. Rugaregare wenesu. Pano panofanira kubuda basa rakanaka guys. Rugaregare wenesu. Mesi iri pano inofanira kubuda chiko. Bombo. Rugaregare wenesu. Rugaregare wenesu. Tikunzwa here vana mai. Yeah. Rugaregare wenesu. Neushoma hwenyu ihwohwo munyengeterewo ndounonzwikwa naaniko? Namwari. Mazwa ari kuti regai kutya, regai kupera simba nekuti ndinemi. Ndozviri kutaura Bhaibheri yangu. Rugaregare wenesu. Amen. Haleluya. Toterera bedzi Mweya waMwari wotirukira, wotirongera basa riri pano kuti robatwa sei, kuti baba naamai vari pano vasare vachisunungurwa kudai nemhuri yavo. Rugaregare wenesu. Amen. Rugaregare wenesu. Amen. Taura Bhaibheri.
chaverenga mangwe mazwi yes Jacobo chapter cha 5 verse ya 30 inoti kudi kunyengetera kune simba musoro wamazwi dzokorora dzokoro inoti kudi kunyengetera kune simba musoro wamazwi hazvisiri zvandirikuda kunyengetera kune simba aiwa handizvo zvandirikuda kunyengetera kune simba rukarekare wenesu ndo zvandirikuda Rukarekare wenesu ndo zvandirikuda seiko zvandirikuda ini hanzi kunyengetera kune chiko kune simba vanamai hakuna chinhu chinokunda munamato munamato une simba munamato une power kana uchinguaitwa nemutoo wacho chaiwo chaiwo